Madoka namadoka chere mabuja atauya nonhadzo manhoko dzozuva re21 mwedzi uno waGumiguru. Tiri kuramba tichindokuyeuchidzai mabiya angu kuti Buja Cultural Festival, mhemberero nemakuwerere mabuja anenge ari kuitiwa kubva zuva rechitatu mwedzi waZvita. Vanenge vari kuitira ipo paMutoko Sendapo, saka vanhu kashinge ikpenda idi mopembera nevamwe. Vazhinji vanenge vakaringira ikweyo kunenge kuine zvese zvinenge zvichireketa chibuja chedu kuti chienderere pamberi tichiita kuti zvinhu zvizikanwe kwese kwese. Charamba tichindokunyipai. Wachamisa wagotiwo waakuenda kudonho remashonaland yemadoka zuva kuti waaringane nokunyepana newanhu ikweyo. Nyasi mapurisa abva amukirira akaita kupfika migwagwa kunyanya kunoenda kuChinhoyi zvichienda zvakadaro. Ipapa nyasi kugaro ivambomira wanhu ikweyo wakaita bishi kubatana kuita zvese zvese, batai murefu batai mupfupi wari kufarira. Ipapawo pokare nyasi kwaita wanhu wakati wande wakuwadziwa kumagunje uko wanhu weZANU-PF wanga vari kuita zvokunyirana nawo wachiwakuwa nematombo. Kwai wanhu wanga vari kuda kuedza kumisa kuti vachamisa wareke kugopfuura idi zvakatooma. Heno kuti mapurisa ane chaachaita chere kana kuti waribe chawachagoita. Dare remakurukota wenyika ragoti iro rada kuti vanhu vanosenza mune zveutano wareke kugotiza munyika, saka wada kuti pawanenge vari kufundisiwa waisiwe kuti wagofundisiwe zvinhu zvine chekuita nokuda nyika. Kwai vanhu vari kuramba vachindotiza nokuti waribe rudo nonyika yavo. Idi heno mabiya angu tichagoringa kuti vanozvikona chere zvokuti wavachengetezvo kana kuti zvicharamba. Giresi Mugabe agojiwa pokare nonyaya angaendesa kudare guru munyika munzvimbo yeHarare. Agoendesa nyaya yache achida kuti zvinzi dare ropasi rakaita mutsepwede ipo rakagoreketa kuti Mugabe anofanira kuti afukunwe kwaakavikiwa kwazvimba achiendesiwa kumarinda omagamba oHeroes Acre. Heno kuti achagodini tichagoringa hedu kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Akabva kuUnited Nations ari kugoringa zvirango zvoupfumi zvakaisiwa nonyika dzokumadoka zuva. Kwai agoreketa kuti wanhu vanofanira kuti vachibise zvirango nokuti zviri kuingidzira kunyangaritsa kwagara kwanga kuripo. Heno mabiya angu kuti zvichakoneka chere kana kuti zvichatetekewa chere ticharamba hedu takaringa. Ana muovheti tagokunyepai nozuro kuti wakasungiwa kwai vachagoendesiwa kudare rodzimhosva zuva ramangwana. Ipapa kwai vari kuisiwa mumakamba omapurisa anoita mhana chaiwo muguta reHarare, ndimo wakachengetewa hui kuti waonane nemagweta avo pabodzipo. Heno mabiya angu kuti zvichakoneka chere kuti waendesiwe kumadare komangwana charamba hedu takandoringa. Kuno makwai ari kureketiwa nevanonzwisisa nokuziva zvinenge zviri kuitika. Kwai ipapa Panganai Jawa agozikana nokuti Passion Jawa kwai agopuwa purazi rakakura kuita mahekita 253. Kwai purazi iri riri kunzvimbo yeMelfort. Heno mabiya angu kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Anonzi Walter Magaya kwai agojiwa nonyaya kweangaendesa kudare guruguru munyika. Kwai agojiwa nonyaya iyi yaanga ari kuda kuti komisheni inoringa nezvomukana yevanhukadzi nevanhurume yeGender Commission ireke zvokufefeta zvinhu zvaagonzi iye agoite basa rokuita kuti vanhukadzi waite zvisirizvo. Ipapa tichagoringa kuti ichagoita sei kana wagofefeta nyaya iyi. Ticharamba tichigokunyepai. Makwiriro zvinhu pamwedzi nopamwedzi mwedzi waGumiguru uno kwai asvika pazvikamu 6 kubva muzana kubva pazvikamu 5 mwedzi wapfuura. Pagore nopagore mukwiriro zvinhu wasvika pazvikamu 54 kubva pazvikamu 50 muzana. Ipapa zviri kutoreketa kuti idi nyika iyayi yakuita kunyangariwa chaiko mitengo yacho kuramba ichindokwira nokukwira. Tiringe dziri kuitika pasi rese.
Kusouth Africa wapwere wari mudanho rogumisira rechikoro chowapwere wanyora bepa rochirungu nyasi, apo kuratidza kuti mabvunzo dzavo dzokupedza gore dzaakutanda. Tichagoringa kuti vanenge vachiita sei, asi wari kuchema nonhau yemagetsi aya ari kundoramba achidzimiwa. Nyika dzomuAfrica dzichimirirwa noAfrican Union dzakureketa idzo kuti dzambomisa unhengo hweSudan nokuda kwokutorwa kwemasimba nomasoja. Apa zviribe kana chazvinoita nokuti paribe chibodzi chavanga vachiwana nokuti nhengo dzoAfrican Union zvakatooma mabi angu. Boka roRed Cross ragoreketa iro kuti raikuita basa rokubatsira hama dzinenge dziri kusaya vanhu vadzo kunyika yoSudan yodzasi. Kwaye wari kubatsira vanhuva kuti wabatane pokare nehama dzavo wachibva wavabenhutsa. Kwaye kureketa kuno watobenhutsa vanhu vanopfuura zviuru 5 chaizvo. Toramba tichirwera manja tichidai zvaenderera mberi. KuAmerica kwaye mwana Paul Kagame anonzi Ivan kwai agopinda muimba yakabva kutengesiwa iyo inoita madhora okuAmerica mamirioni 6 chaiwo. Kwai ari kugara achemumbamo pariba agoziva kuti zvinenge zvimbotekera sei. Apa gwichori rinenge richindopfatsura mari. Idi zvinhu zvavanoita vanhuva zvibodzizvo zvakagoitiva pokare naMugabe pagoenda Bona kuSingapore. Idi zvakatooma mabi angu. Vanoita kunge vanofundzisiwa kuita zvinhu zvibodzizvo. Munyaya yekugumisira nyaya inotofadza kwai Mo Salah ari kutambira chikwata choLiverpool kwai kutamba kwache bhora kwakutoda kuti kufundzisiwe wapwere kuIjipita kuitira kuti wawane simba rokugoitawo zvinhu zvinenge zviri nani. Izvi zvinokudziwa, zvinofadza, dai zvaenderera mberi. Takadaro zvedu mabi angu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu MhanduweNhau.